Guys, welcome back to my YouTube channel. Yeah, tichirikutaura neshona. Saka today ndichange unboxa phone yangu iPhone 13 Pro 128GB. Saka I think ndane 3 months ndisina kuposta video because of course nanchiita zvechikoro. I think ndichetanga kuposta kakawandisa kutanga next week. Saka yeah, phone yanga ndichishandisa pesa pa iPhone 7 but yanga yakusashanda, like button racho iri cheri ranga rakusashanda, plus kana chita video kone munhu yaitanga like kupisa, yangoita ma problems akawanda. Saka ndaida kutenga muna February but pane zvakaitika that arege ndingomirira iPhone 13 Pro. Mwechavunza futi sendakapfeka bantana, saka tiri lockdown. Musoro wangu hausikuita tisikwanisa kurwa chichigadzisa musoro, saka nangotirege ndivhare nebantana. Saka ya ndofoni yanga ndichishandisa iPhone 7 yanga yanyanya kuzara. It was 32 gig. I think yanga ne 31 something, saka yanga yanyanya kuzara. Yanga yangoma 1. Yanga ma 1 chaiyo. Saka rege nditange neku-unboxa adapter because mazuano iPhone haichaunze maadapter yaitonge triangle, yanga netriangle yakunza maadapter inonzi USB-C. Yanaimboshandisa ingeri USB-B. I think yaimboya nemamwe maiPhone. Saka iyo unofana kuitenga separately. It's like about 20 US, which is like 30 New Zealand dollars. And yeah, ndakaivhura kudhara indo yandakavhura kudhara hangu. Saka inenge yakadai, so you just noisa plug yacho up, then ndopaunochaja phone yako and ihombe kudarika dzimwe. Dai panga pasina light iri daenda kuratidzei taimboshandisa kudhara. Yeah, I think ihombe and yakadesignwa futi zvakanaka. Saka anyway, singa waste nguva rege ndingopinda paku-unboxa phone yacho. As you can see, nasina kumboivhura, yaribva kungosvika. Nachidoti ive video yangu yekutanga, then ndosotanga kuposta mamwe mavideos. Okay, let me open now. Okay. These guys aichauya ine plastic yaimboya nayo, nandafungoti pamwe ambovhura kuti vaonoti yakatsemukira because like yabva kuAustralia, so maybe, but they actually didn't. You just have to open this kuti ivhurike. Okay. Guys, wow, the cameras are so big. Don't touch them. Oh yeah, let me just wow, this is so nice. And yeah, zvakanchikudzai, it comes with charger. My sisters angu futi anga akatomirira kuona. So charger ndo I think yaunoisa, where did that adapter go? So you have to buy it like separately, then here you charge the phone. Okay guys, should we set it up? Yes. Yeah. Wow, this is nice, guys. I hope you can see it. So this color is silver. I'm not sure if you can also, you know, you have to my gigabytes here. And wow. Okay, let's open it. Yeah. Should we? Yes. Oh, wow, this is nice. I actually wanted the Pro because I know nyanya kukura stereke. Save and rombona mamwe achit. Let's see if it. So okay, yeah, but it's it.
I'm not going to set it up here, so I'm just going to see you guys like ichitanga zvainoita. It's really exciting because nandakanyanya kudzika, you know, the first time yangu kushandisa isina button, so I'm very excited. Kachisa basa kakuita zvakaroda iyi yenge button rachirangira kusatomboshanda futi. So I'm very excited to start using a phone like this one. Let me see. So I think this guy's yes, Mambozonish, then English, then country, because you have Australia, Vango, I recommend Australia, but I'm actually not in Australia. I'm in New Zealand. Setting language. Okay, so now I think ndopanozo tanga zvikuita setup. This is my new phone, guys. I'm so excited. Wow, it's very nice. It's very wow. I love it. I think yeah, ndichatota kana 4 years now. Though adwanzo kuchinja my phone every year. Get this one ndakaitenga 2018, so this was its 4th year. So guys, I'll just set it up now. For my friends, we try video content, so pay description, yes. So anyway, don't forget to subscribe on my videos and next week when it's in the exam, so I'll be free until January. So I'll make sure to chat and it among my videos. Anyways, bye. See you next video. Thank you.